panguva ino hazvida kumira zvakanaka. Pane madevelopments ari kubuda panguva ino kuchionekwa kunzi some of the military personnels, aiwa kune mamilitary cartels panguva ino ari kuonekwa kunzi they are now supporting Chiwenga panguva ino pa the move yaari kuita yekusupa zvigananda. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi vemauto situation iri muZimbabwe vari kuiona, and panguva ino they can't imagine themselves vachizoextenda poverty aiwa to 2030 or to 2033. Ndisati ndapinda mashoko ari kubuda panguva ino kuri kuonekwa kunzi aiwa change munyika yeZimbabwe panguva ino inogona kungoitika after kwanyasa kuonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga wanyasa kumira his stance to oppose the 2030 plan. Would subscribe or like out on the bell. Kutipina BBC amdanyira chiti checkpoint. As political temperatures rises, some retired pro-Chiwenga military leaders have reportedly rejoined the Army's reserve forces to brush aside the push by ED's loyalists for the 2028 elections to be postponed to 2030. A day after a tense Politburo meeting, during which Chiwenga came armed with a dossier alleging that ZANU-PF has been captured by Tagure Chivayo Ngowaya in Pwanya. He demanded that they must be arrested for financial crimes. Ndo mashoko ari kubuda panguva ino chionekwa kunzi aiwa panguva ino kuri kuonekwa kunzi vemauto panguva ino vaku rejoina, kuri kuonekwa kunzi maarmy reserve forces panguva ino vakudzokera kunosapota VP Constantino Chiwenga after Chiwenga auya nedossier yakanga iri fully loaded ine mafacts ine chokwadi chiri kuitika paground. Panguva ino achipusha kuti aiwa vana Chivayo zvavari kuita izvi mizwai vana Chivayo panguva ino zvigananda zviri kuonekwa kunzi kuextenda term kunyasa kuuraya chizvarwa chenyika yeZimbabwe, but ivo varipo vakarwira kuti nyika yeZimbabwe vaone rusununguko. Ameno zvichapera semhuri yeZimbabwe kuri kuona kunzi there are some army forces ava kuraiza. At the same time chinoka mutungamiriri wenyika panguva ino aakupusha kuti ma2028 elections achitaura achiti achanga ariko. Now they are now focusing in winning these elections. Ameno zvichapera sei muri Zimbabwe chipotudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pemadevelopments awa. Pinai comment section medu mafunguro enyu, so subscribe or like, chit on the bell icon.